Dautora mkana uno kuchingamidza mose vana vaMwari sabata rakanaka. Happy Sabbath Church. Toda kutenda Mwari zvikuru nemukana watawaniswa zvakare muva pamwe chete tichishumira She. Toda kutenda nekuimbira kwakanaka sangano rinoti kudii. We thank God for that. Toda kutenda zvikuru nemusangano uno. I want to confess kuti musangano uno wave chikomborero kwandiri. Kana musina kukomborerwa kuti ndimi, but ndina komborerwa. Tuone vari kukomborerwa. Just wave your hands. Hallelujah. Amen. We want to thank the Lord for the ministry ya Pastor Bundo na Mai Bundo, basara vaitani timu ya elders kutungamira musangano uno. Mwari akukomborera kuitire zvakanaka. Ndakomborerwa mukushare pulpit ino nevana vaMwari, servants of the living God. Pastor Mshambi, may the Lord bless you and your ministry. Pastor Ndumo, may the Lord continue to brighten your path in the ministry. Warakuitire zvakanaka. Pastor Gutu, waripano na mai ndafara kuvaona ndivo vakatibetsera zvikuru munyaya yokuti tive nehwaro hwakasimba mukati meministry. Kwandiri ndakasangana navo ruviri pakunotanga dzidza kusolusi theology nepakuzodzokera futi masters program wakangotidzidzisa zvakadaro. Toda kutenda neministry yavo sangano gamuchira rokuti kudii. Thank you so much, Pastor. May the Lord continue to bless you. Zvokutiwo kunoritaiwa aiwa azviapply kuministry. Varipo pano vachiri kuita basa vemudya ndichifamba kwete mudya ndigere mudya ndichifamba. Toda kutenda ndasangana nemuranda waMwari Pastor Msiwa. So glad to meet you, Pastor. Pastor Msiwa tinobva kumusha kumwe kumusha ndokwatinobva, and I'm glad that he is here. May the Lord bless you in ministry yenyu pamwe chete namai. Mwari vakuitire zvakanaka. Ndafara zvikuru vhiki rose ndina tichisangana vakomana vasikana pano vana baba nana mai, and your smiles, your Christian embraces, nekugona kuti gamuchira kwenyu. Mwari akukomborerei, Mwari awedzere zvikomborero pamusoro penyu. Amen. Ndoda kutenda zvikuru chose nebasa rose ranga richiitwa pano. Nguva ino ndiri kutarira ndiri kuona kuti nguva yedu yatiindei. Noshuwa kuti Mwari vachatibetsera kuti tigone kubata patinofanira kuti tibate. Masikati iwo ano tine nyaya inokosha. Ndinoshuwa kuti Mwari atibetsere kufamba tiri pamwe chete. Musoro wenyaya unotiwo, when Michael shall arise. Apo Mikaeli anosumuka. No musoro wenyaya watinawo ngatinamate. Toda kutenda Ishe yachadzenyu dzinogara nokusingaperi. Matitendera zvakare kuti tione ukuru hwenyu kuburikidza neshoko renyu. Torai nzvimbo yenyu, musanditendera kuonekwa, imi Jesu vonekwai. Musanditendera kunzwikwa, imi Jesu nzwikwai. Pakupedzisira titi zvakanaka kugara pakumakumba aJesu nokuti ndanamata muzita raJesu. Amen. Daniel chapter 12. Mukaiverenga Daniel chapter 12 tichatanga paverse 1. Paverse ya 1. Daniel chapter 12 verse 1. Nenguva iyo Mikaeli uchasimuka. Iye muchinda mukuru unorindira vana vavanhu vako. Ipapo ngwenje dzichavapo. Isina kumbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu. Kusvikira nguva iyo
nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa ivo vose vakanyerwa mubhuku. Vhesi ya 2 zvino vazhinji vavavete muguruvara pasi vachamuka, vamwe vachamukira muupenyu husingaperi, vamwe kukunyadziswa nokuzvidzwa kusingaperi. Vakachenjera vachapenya sokupenya kwekudenga, uye vanodzorera vazhinji kukururama, vachapenya senyeredzi nokusingaperi. Amen. Mwari ngakombore kuverengwa kweshoko. Amen. Nemhaka yekudzama kwenyaya tinayo masikati, inokumbira kuti tiiterere tiri kunyengetera. Zvakare nemhaka yekukura kwayo, pakupedzisira ndichaita rukoko, ndichaita ekoro inokosha. Vanhu wese ndichidaidza vanhu vese vakabhabhatidzwa vhiki rino muzita raJesu kuti vauye kuno vazopiwa simba rechikuriri. Sangano rinoti kuti yes. Ndichadaidza zvakare nevamwe vanoda kuzobhabhatidzwa vouya kuno zvakare. Ndichadaidza futi chaita rukoko rutatu nevana vaMwari vanoda kupiwa simba rekukunda. Inguva yekuti Mwari akushanyirei nenzira inoshamisa. Saka tichaita mapoka yavo tova nenguva dzokunamata. Saka panguva ino ndoda kuti mucherechedze zviri kutaurwa neshoko raMwari panapa. Bhaibheri rinotiro at that time Michael shall stand up. Panguva iyoyo Mikaeli achasimuka, the great prince who stands watch over your people. Ndiye muchinda unosimuka achichengeta vanakomana navanasikana vako. Zvikai paanosimuka ipapo chii chichaitika? There shall be a time of trouble. Pachave nenguva yekutambudzika isati yakamboonekwa kubva nyika ichitanga. Nyaya yacho haisati yatomboitika, ichangoitika musiwo iyoyo Mikaeri asimuka. Asi havana mashoko akanaka, ndokutiwo vese vana mazita achawanikwa ari mubhuku vese vachaponeswa. Zvikai vachamuka, vanhu vachimukira muupenyu husingaperi, asi pana vamwe vachamukira mukunyadziswa. Zvikanzi vakachenjera panguva iyi vachapenya senyeredzi. Ivavo vanotungamira vamwe munzira dzokururama, ivavo they shall shine like stars. Saka iyo ishoko riri kutaurwa panapa vana vaMwari, ishoko rinokosha. Mukatarisa tingada kuda kuronda kuti kana Bhaibheri ichiti zvino Michael muchinda mukuru achisimuka, Michael wacho iyeyu ndiani? Uchaona kuti zita rokuti Michael rinoumbwa namavara matatu echiHebheru anobatanidzwa pamwe chete, contraction of these three Hebrew terms. Kokutanga rinonzi Meleki. Meleki zvinoreva kuti mambo. Rechipiri rinonzi Ero, ndopanobva Elohimu zita raMwari, nediki rokubatanidza rinonzi Ki, rinoreva kutiwo kufanana. Saka zvinonzi Michael, kana Bhaibheri itaura pamusoro paMichael, zita racho iroro is loaded, riri kureva kutiwo iye wakafanana naMwari, iye wakafanana naMwari. Saka ndiani, kwaita mubvunzo, ndiani wakafanana naMwari une zita iri? Hebrews chapter 1 verse 3 shoko rinoti kudai pavhesi ya 3 iye chadzera chokubwinya kwake. Iye Jesu ndiye ari kutaurwa, chadzera chokubwinya kwake, nomufananidzo wake chaiye, nomufananidzo wake chaiwo, unochengeta zvinhu zvose nenzwi resimba rake. Unochengeta zvinhu zvose nenzwi resimba rake. Ndiye unosustena the whole universe by the power of his word. Zvikanzi iye pachake, iye Jesu ndiye chadzera chaBaba, the radiance of the Father, the express image of the Father. Saka anonzi Michael zvoreva kuti iye wakafanana naMwari, Ishe wamadzishe namambo wamadzimambo. Saka hakuna umwe anonzi Michael kunze kwaJesu. Vanotenda Bhaibheri ngavati amen. Saka paanokana Bhaibheri chiti panguva iyoyo Mikaeri uchasumuka, Bhaibheri riri kuti panguva iyoyo Jesu uchasumuka.
Now sei ari kushandisa zita iri risina kujairika rinonzi Michael. Unofanira kuti muzive kuti bhaibheri rakanyorwa within the context yeculture yetsika namagariro enguva dzeikoko maoriental times. Saka muchaona kuti panguva iyoyo madzimambo right kana vakupinda muhondo munguva dzehondo vaichinja mazita. Izvozvo zvazvishamisi chero muhondo yechimurenga wakomana vakainda navasikana vakainda vachinja mazita andidya kwedu isuku kwachimanzu kwairene wainzi comrade disaster na JJ gaba rinocheka amazorereki nomwe wainzi mabhunu muchadura aimazita ehondo right. Saka madzimambo enguva iyoyo suroko vaichinja mazita kana vopinda muhondo. That's why ndichiona ukaverenga mabhuku bhaibheri votaura pamusoro paCyrus mambo wePersia bhuku raDaniel. Bani kana wakwenda muhistory ungotoshamisika uchinzwa pamusoro panonzi Gubaru wacho ndiCyrus. Saka Cyrus aiti kana waenda kuhondo unochinja zita ozvidaidza kuti Gubaru. Mukaenda bhuku raEsther munosangana namambo unonzi Ahasuerus, right? Mambo iyeyuyu ndiyeye zvakare anonzi Xai. Mukaverenga mubhaibheri ndiye aiti kana akuenda kuhondo haasisiri Ahasuerus asi akunzi Xai, achinja zita. Zvino panapa Jesu unotora pfungwa iyoyo ndoiri kubudiswa panapa. Iko zvino paanosumuka apa rangarirai haasisiri Emmanuel, haasisiri Jesu, ava kunzi Mikaeri. Kana angosimuka watotora pfungwa dzehondo, watotora zvombo zvehondo. Muri bwana vana vaMwari. So this is the military name of Christ. Inonzi Michael. Saka kana uchinge wasangana nehondo nemweshina daidza Michael kuti muponesi wedu Jesu chimuyai manje muzita renyu rinonzi Mikaeri muchimira panzvimbo yenyu. Wochiona manje minana inoitwa naMwari mukati mehondo naSatani. Rega ndikuudzei vana vaMwari, bhaibheri rinotaura panapa nyaya inoshamisa kuti at that time Michael shall arise. Achasimuka. Ndoda kuti mukasike kubata. Nhasi noda vanhu vanokasika kubata, haidi vanhu vanomwa mapiritsi kuti vafunge. Inoda vanhu vanokasika kubata. Saka wenza munhu ari padhuze newe kuti Mwari ngakudetsere kukasika kubata nyaya. Right. At that time Michael shall arise. Vava kuti uchasimuka zvora kuti pane paagere. Vanotenda bhaibheri ngavati amen. Pane paagere. Saka pane zvaachasumukira, pane zvichamusumudza. But nyaya iripo ndeyekuti pane paagere. Iko zvino mwoyo wose iyi ikusanganisira panguva ine agere haasati asumuka. Kana asumuka pane nyaya dzinoitika. Saka pane paanenge agere. Saka ndichiona bhaibheri kana chitsanangura pachena mavhesi aya akawanda. Hebrews chapter 1 pavhesi 3 inotaura kutiwo iye pachake apedza kunatsa nokuisa chibayiro chezvivi. He sat down at the right hand of the majesty in heaven. Hebrews chapter 8 pavhesi 1 inobudisa pachena pavhesi 1 iverenga vhesi 1 shoko guru pana izvo zvataurwa ndinokuti tino muprista mukuru wakadai wakagara kurutivi rwechigaro choumambo kudenga. chimira ipapo uinde pana Hebrews chapter 10 pavhesi 12 kasika pavhesi ya 12. Asi iye wakati abayira chibayiro chimwe chete pamusoro pezvivi akagara nokusingaperi kurutivi rwaMwari. aenda kurudyi rwaMwari akagara kurudyi rwaMwari. mavhesi yawo ari kudzokorora. Mark chapter 16 watorepoka pavhesi 19 kasika chamwari pavhesi ya 19. Zvino Ishe Jesu wakati ataura navo akagamuchirwa kudenga akagara kuruoko rwerudyi rwaMwari. kuruoko rwerudyi rwaMwari.
inoti wakanosvikogara muripo here sandani wakasvikogara kurudyi rwaMwari pane paakasvikogara kuti paakagara ipapo kurudyi rwaMwari vana kuti muone paakanosvikogara kuti pakamira sei hapano paakanosvikogara vana kuti muzive chigaro chaJesu kuti chakamira sei chigaro chaJesu ichi ukadzokera kusanctuary kwaiva neareka yaiva munzvimbo tsvene tsvene muareka imomo pamusoro peareka pamusoro pacho ndopainzi chidzitiro chenyasha necessity chinomirira chigaro chaJesu chigaro chaJesu chigaro chenyasha nekuti kubva paari ndopanobva rwizi rwenyasha Mwari atiitire zvakanaka nokusingaperi nemhaka yaJesu nemhaka yenyasha dzake chikonzero choita kuti kuve mupenyu pazuva ranhasi imhaka yekubata kwenyasha nyasha dzake dzinoshamisa dzinobata wazuro wako dzigobata zviri nhasi wako dzigobata nyasha idzodzo dzigobata ramangwana rako nyasha dzaMwari dzinotiputira kuti tiwanikwe tiseke topomerwa pamberi paMwari. So Christ is seated on the throne of mercy. This is a throne of mercy. But nemhaka amanyira kunogara apa paakangomuka chete nomusi wokutanga wevhiki naye yakamhanyira kudenga kuinda kunogara pachigaro ichi chenyasha wai nemhaka yekuti pazasi pechigaro chacho hapana kumira zvakanaka. Ndoda kuti muone pazasi pechigaro chacho Mwari vachida kubudisa pachena nyaya wakambotaura izvozvo kuna Jobho wakataura izvozvo kuna Jobho chiverenga kuna Jobho kuti akati 38 verse 22 wakatongopinda panowigwa pfuma yamazaya echando here zvikanzewe Jobho iwe sunga bhange rako uchinipindura pandibvunze wakatombodongorera here matura ezvombo andinawo famba kana ukatongoona panovigwa pfuma yechivhuramabwe unomboona here wakambodongorera here pandinoviga pfuma yechivhuramabwe famba izvo zvandakachengetera nguva yenhamo ndakachengetera kuandaline ipapo time of trouble nezara rokurwa nehondo here sakabatanidzana Daniel chapter 12 nekuti ipapo Mikaeri achasimuka nguva yenhamo time of trouble ichaipo zvikaiva Job wakambongorera here matura angu muamari yangu ukaona here mamisairo andakagadzirira time of trouble nerimwe nzira Job ari kuti wakadongorera here pazasi penyasha pazasi kuti panei kuda vacharamba zviri pamusoro varamba nyasha vanofanira kusangana nezviri pazasi apa wakambozvidongorera zvino Johani pachitsuwa chePatmosi akazviona manje zvaakubudiswa pazasi apa kuitira kuti zvizive kuti zvii tione kuti Jesu akanogara pai muchaona pana zvakazarwa chapter 15 pavhesi 1 yoti kudii Verse 1 yoti kudii zvino ndakaona chimwe chiratidzo kudenga ndakaona chiratidzo kudenga chikuru chinoshamisa ichi chinoshamisa vatumwa vanomwe vanamatambudziko manomwe okupedzisira nokuti kutsamwa kwaMwari kwapera nawo. zvikaenda kavaona vatumwa